barimo kutenda ivange, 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 barimo kutenda ivange,
shadi sai hano ane simba pamberi pasaka not weakness. Hapana. Ngakupoteka kura kutsimira kapo. Rakaoma rino. Gloria. Haleluya. Anataka akiskai. Ndio kakenga Yesu wakenga. Tunakuwa Hatujakao ya kutulani wangu wale upeni wale na ofiga te Shakmande wana marindese Besa wanoge wana lubangu la katinda liwa na yapwa Dino kwezi kwa kutuka marinde wana mngari Maribaba Kutumanako manake Yesu Kristu kakile nika Aone baka kila gori Ako para Nukula kumende muna warene sube kumi Muna tuakachake Akishari Yea kamuya Yea kani kuma Yea katinga tume Yea kakawani Yea katinga tume Yea nkatinga Saka pose kwa tine Patakanga Shokonakara Iminja mkare leu Yoke wapani Wile pamoja iminja yangu wake nikari. Anjeli. Sakafu karibuni. Niko hapa jana Afrika. Niko hapa. Kuti uwe kwa akaribu. Akasema baba Ndio nalikuja na Ndio nalikuwa sana alikuwa ngao. Mungu wakati ndio Yesu ndani sasa mbele pako musoka karudika kunyangelea ungesi bako soma haleluya na kesa mbele pako musoka kashika mwaka karudika usine ndio tutopo tena nini mtindani katose mupari Yesu kwa Yesu evangeli vanotenda vakababatizwa vanoponiswa asi vasingatende vakatongwa ndio vari muzimba vari kutenda vari nyika dzeAfrica vari kutenda vari kupinda muchechi yavo yakati the African Apostolic Church yakati chechi yavanhu vari veAfrica vanhu veAfrica vanhu vari vatema tichatanga takambogamudzana mozvinimo amen ichanzi rudisha ndenyasa iyo Kusoro ya zilote rudisha Zambia ya zilote rudisha Nyasa ndio nyasa Kile zirudisha ile nyasa Amen Toa Nama hii kisiesi anga Kapato na mana kisiesi Kai Amen Mutaka kubu Haleluya Ya simba Makari nari Unola imi wakataka kuima chechi chakani Baba washi ndio wakataka Wasitu mzimbo wangwani Asema ya kila kwanza Sisi kakajika kwa setanga Tanga msarita Kana kachimia gani kwa kabu Zikati kiki mdolero Atika yasta zeradi Yo mkimo kufura mkie Yesu mdolero Yo chechi Masu Alijua kufura mkie Basi na chechi pasipara iskatira Garu na bozo Asite kwesa basi Asite Nukuta aisi ya wana Aina kuwa mwananu asisi ai Sio wanangoka Kikai Nakati resto Zilani kune zubo Reka kasi wanasite soka chini Moba kisira Wajeti Kune zubo reka kasi wanasite soka chini Wala mama kasi kete soka Kasi mwemu mwenye kabisika Che Wano kuona hai Wano kuona zberi Amaka kuona wakona
Watu wafanya nani? Ya Yesu. Ndio anakamshika kusaba Yesu. Ndio anaende sokwa. Ndio ndio. Ndio fara. Ndio zuaru. Ndio zuaru. Ndio zuaru. Ya kazi Mungu. Ima kuna Mungu kwa. Mofa. Ndio mwenye anasikia na kwa banga. Wasiri wa ngari awawe patora. Ndio wasi wa ngari patora matamu. Wao ndio ala kwa ngari. Asema mstari ni kwa ngari kwa sababu kwa kazi. That's God shit. Ndio tu. Asikasari. Asikisho kwa ngari. Baposto wake kitesi yake. Amen. Ini ndiri mumu brada wapi. Pasakale roda kwa. Kiri pa mariseta junction. Ndimo maboko kutumane gekira. So wasitu kwa ndiri kiri moto anya. Zaka takata kutimira kapa kusita junction. Ndiza tashika kwa. So kana barati. Basa no wanafanya kuita. Anzi basa no fanya kuitwa. Basa no fanya kuitwa. Kuparita kukosha. Kwesa ra Yesu. No kushamsa kuponza watu. Ndio. Atende kuna Yesu. Wewe barere wanataka msara Yesu. Shiti. Zino zilikuita. Amen. Barere wasikale msara Yesu zibwe. Zino zilikuni. Kuna wanote na wabla shipa. Ndio tunokuva. Ndiani. Ndimwa. No tofa icho. Ndimuda. Tofa icho kwa. Unotawa cyo no kuchita. Amen. Ngabanga ndika nekudara. Wakatumira mwana kumana akapera kwaroka. Kutanira nanotenda kwari Yesu areke kufa. Aseme no upenyu. Chinofa inyama yoenda mufu. Chowe ngachitambisa kuku. Asimundu wali waenda matunga ndizo chatene. Amen. Zvino vachenda anenge aenda kwasina Jesu mweya konosvika pai. Mweya anaenda aina Jesu mweya konosvika pai. Paradise. Handizve. Zvino ava masitava nokutaka nyoro. Mweya vaingaende kuhera nofana kuenda kui. Paradise saka vakachinjwa. Arika. Zvino mangwana vanoita sei? Mangwana vanobva Yuda unotenda kaparizwa uchaponiswa asingatende chichaura ndiwamira kabiro achitotara nekukwati pakunoka naika amen ati kudenga kune nzvimbo rakagadzirwa nodi anotende shoko achiri tera shoko rakanzwa kuizvo pano vamanoti musara saka wamana kuna vachita sibati ndokurekana bhaibheri handizve amen Anga apostle wetu. Unga wetu. Asije ndio kwa kile. Asije. Ndio kwa kile mai. Asije. Ndio hadi ni shop. Shop ni shop ranga. Na wale tunakute ni shop ranga. Ndio pesa ndio baba. Akatina baba mtimui. Ndio Ndio kwa Pasara atakato mwanako mwanaume arindishe huko kunyanga wewe. The Son of God is the King. Is the King. Is not the Son. He is the Lord. He is not the Son. He is the Lord of the Son. Yeye ni kwa aratena kama. Amen. Ni kwa yote tunasoma hata wakati mwana ndio kusaba. Amen. Datenda. That was not in Kuneri Kumano. Next month in Anzali. Open a shire. There's not also Tapet and Shire. Rodi. Sabakaro, not in a time. Oh,
me kuda dress ko kita basara ke josera na ba ko ai ba shi ko na amen kuda nukuti moya mutene leo kwa na mali kuda kuda shinshua kuda ate kuda hete kuda amane shamba kuda ayen nai amen kuda kuda bile sasa tunashakaipa kuda tunashakaipa shakaipa kwa upendo wakutole ba yeye muka tutosene neba wakuro uti muko zuma ri musatire shakaipa nuti ngari ruru juma za for kama tutape kodo ruda kutongo pere nuka kusingani ngari nuko pacho kama hiyo nuka family lazima daktari Yesu chebe ninake wani espolika ande asipopa sana madada mkoma nokuda kweli kodo nyakadega chebe kumwa mchoro sisi kama yaoya tunadachi kwa tunadana pamoja pamoja nyako kuma mfarushia marine mara hapo dadi wewe kesha asa kama nana chini ya marari basi ikika ndio shafa no nikamba kaspa ndio Luka sada ndio nisema shari amen asida kama kumkutina Yesu kwa nini tani toba mjere story wakati wa mambo beka kati kuna hata kama sasa dada tu kabisa kwa sababu shida family ya chipatia nini chipatia tani story ndio kwamba tena tu kwa amen stakati kuchila sawa tena sasa Mungu amen bana kisha tawa amen Nusa ka yoche chiwari kuya. Muya eni wari kuya gawa kuswa ka zaruka. Yoba choma. Kuti ama tikoni siku. Katira ai. Makasha ni kwa ya. Makasha ni kwa mara kwa mara wanga. Ala kusara na. Satende wa mara kushika bo. Lesa wa ndoa ndoa kusara ni kwa. Wakati wacha kuswara mara lese. Lesa wa kuswara na kwa warukenga. Wano chela oya kwa. Amen. Bana nakaza sikase kutongwa. Bana bila kutongwa. Yeye nika. Nati kana nikakwenda nikuja kwenda kutanga. Kama yeye nikakaidi. Asino utaka kutsaura yike kudi. Asisti kwa ndani yike. Kanende. Mutimba utoni wana wanu yese. Amen. Yoso. Yeto kutwana na yese. Amen. Hallelujah. Amen. Amuti amukashe kitati nawe yimoje. Ndani wo. Hapana siwezi kula. Amen. Ndio ni wasi. Atwani kuba wewe. Oh. Wakana. Wanayoruto. Wananitsitsi. Amen. Amen. Iko Ikana wanaruta. Wanayenda kutuba. Kama mtona kisa jeni hata karamu. Wanaenda mungu. Ndio tunataka kusikiliza. Alafu baba. Ndio mara tunashika. Bachene. Ana kwa mtu ndio bai. Wakati kwa mtu. Ana kwa mtu wao strong head. Hadi kinika kaka na kutisubeti. Kuma kwa botano. Wewe wasati batano kwa pale nika kaka zane kujiwa kwa. Ne kwa kukarika ne kwa kudikira. Kwa kusina. Nyabara kukamba wanga atu badete takuti wawise. Jere ni kimoza tisina. Miko kwa hizo nengali yangu etabe tikwese. Ne tima simana kwa. No, no, se acaba tu fácil. No paga nada de riba. Asma tu programa muy bien. Vas a mandar. Yo la pasé a la
kukusanichi kubatsirani kandireja yotokuhamba shiranga kubatsirani kubatsirani chara chimwe akachidinijega kubatsirani
antifara mnashe hakuna kusua mimba ya mwana inorufaru mazuwa wose yatenda mochezera kuno babatizwa mochezera kuno babatizwa naika isuwa atisinganga tiri vana vamwari tinotende shoko chiriterera shoko roti anotenda navabatidzwa uchaponiswa asingatende uchatongwa zvinoti kandikedzama ubereko rudo harunengedzama rudo runotaura zvokwadi rudo runozviramba rudo harunashura rudo harusei chakanaka chakanaka zvino tinofara chaizvo vasati vapinda rudo kupinda vamupinda handipatuvaisa ndatenda ndezisaichechi tifambe kwakachena naika zvino tozovateurira kana dheti rawanikwa naika tozopinda sazovana vachitori asi mangwana vanodii vanozoteurira totenda shoko chiterechi shoko rachizvati anotenda pamaodzwa ndi anodii anoponeswa asingatende anotongwa vanamwari vanotende shoko chiteere kune nzvimbo kudenga yakagadzirwa vanotende shoko vachirichengera ivavo vanhu vakazadzwa mwoyo ivava vachina dhamu vasuwa vazvingo haleluya ndakuona chandanosuwa nhasi afrika inoenda kupi muchaona vanhu mazvarozanavakaona uyo akauya mambo dzese akaberekwa pabheteremauri ndemambowe nokauya ndiani ndatinaye African Apostolic What an apostle! Yes. Jimmy Maui. Eh? Muna kuna mchana mwana baba Papa. Mchao ya sio wana ndio tabo. Gabi gorino zene akanda kadaka. Chomo chia sino. Chia sino. Story kweta ni boss. Tukunda mukanganwa zvishure chitarira zvishure amen atifambe bedzi nomura yewoyo watashikanawo amen atisakundwa nechinhu hapana amen this is heaven on earth toita siti mudenga tiri that is sweet touch tapira indakadzi mwana ode pfuma here ndikati kwete ndode chechi pfuma yazouya nomunun'una wangu aita mabhizinesi ndikava nezvitoro zvina taimunomarara shoko rikati tengesa zvitoro zvese zviite basa rangu bedzi ndakatengesa zvese zvese timarara ndakatengesa zvese bleeding yakakaita senge muna sombori na zvino vecheshe vati hasiki vachiita mari collection tigosuisa mari pamwe saka dhomba yauya isina adresi yokwayapa isina signature yakanyorwa zvikanzi iwe usatendere kuti zviitwe izvozvo zviri kudewa naichechi iwe ramba ndokuchengeta handizve nokuti kana tikaregera ukatendera izvozvo zvinozoita kuna vamwe vanhu vanenge vasina mari zvino vamwe vatungamiri vasina zivo vanobvuka voti wasina kuita mari uye haade mutungamiri munhu wakaita zvino vanhu vogumbuka kana kuti vonyunyuta zvino mwari wako haade kuti vanhu vake vadii vanyunyute saka titi muri vanhu vamwari vanhu hade vanhu vake kuti vadii vanyunyute iwe regera todi ndobvandataura vanhu ndagara ndopanakazoona tsamba ichinwa kweru yakanyorwa nomwana wechikoro haleluya vanga vari pachikoro chikuru pamukova
teachers college asiyakeni high school sport conference college college ndio baada kumshia mwalimu kumbe haipa hapo ndio sana wewe ndio tujenga nyumbani ni wapi basi ukwe munzira iwe bangana zipanga to mutsoera to no arutezera maakaruta bana baba basina mali jakati wapita chikoro chechi ndangara kuona asiyo kungo zvinokwa kutova kwaimba yokuti kuwanikwe kuisa mbeu ziri kuiswa nevanhu vechechi zotoyana malori America marishitumi baleva vechechi variko neno vakubritain timbusinza vana zvitora ana
saka tati taisitambira vamwe rasiti zvani. Amen. Durekerera vana vaMwari inoya nguva yezviziviso. Uyai kuna vanhu vari kuda kuuya uku ngavauye. Ngatitarira ndaisapakoriswa wakazaruka isina akapfige. Tarira, behold, I have set before you an open door. Behold, I have set before thee an open door. Hallelujah. Pamberi pako mwanzo wakazarwa uye upinde muna Mwari. Upinde muna vanhu vapostori vaJesu. Ava vapostori vaJesu shoko rakati vona vapostori vaJesu vachinwa shoko. Hallelujah. Zvino ndio chechi renu vanhu veAfrica. Usabvunze mumwe, ungabvunze mumwe asina kudaidzwa anokupinganidza. Wanzwa ndiye anouya, wadaidzwa ndiye anouya. Vanhu vaMwari vechokwadi vakazivikanwa vasati vaberekwa. Vakasati vaberekwa vari vaMwari. Ivavo ndivo vanonzwa shoko rake nomufaro vachirigamuchira nokuti vanobvirwa nengirozi vachidzingirwa Satani mudzivisi. Naika. Ndiye anopofomadza kuti vanhu varege kuone chokwadi. Ndiye anoremadza kuti vanhu vakone kuziva zvokwadi. Naika. Ndiye anorambidza vanhu kutende zvokwadi kuti vana matemano Mwari. Gumbo kuna Mwari, gumbo kuna Satani. Hazviite. Haleluya. Iyi ndiyo chechi yenyu vanhu veAfrica. Uyai, iwo wadaidzwa ndiwe unouya. Kana vamwe vode kubvunza kuti kwete indakwenda. Wotoita sebenzi. Amen. Tiri mapenzi nokuda kwani vaKristu akatida. Amen. Ndiye ari kudaidza vanhu vake. Vanhu vake vanonzwa inzwi rake ndozvoramba bhuku. Vanhu vake vanouya kwaari. Zvino uyai panenge paimbwa zvembudi muuye asi munoimba makagara pasi. Tinoitira nguva yokupa vanopinda mukati umu vazarurirwe gwara rokupinda navo. Nai vari kuvari kuda kuuya zvino vadzoka vaita mwoyo miviri. Zvino vane nhambo ivava ndoshokora kuti shamamurire mune mwoyo miviri. Kuuya kuna Mwari unotoita sebenzi vokuti unopenga iwoti ndiri benzi nokuda kwani vaKristu. Kuna vasina zive kururama kunonzi upenzi kupenga. Asi kuita zvakaipa ndokwanoti ndo zvakanaka hai. Nokuti vanhu vasatani vakangozvarwa vari vasatani. Ivavo kunyange ngirozi dzikauya dzikamira pano dzikavaparidzira havatendi. Kunyange Jesu pachake akamira pane pachake havadi. Saka hangatiti vari vaMwari vanonzwa manzwi edu. Vanodzidziswa naMwari vese. Mwari unovapa mwoyo kuziva nomwoyo vabhabhatidzwa isachaina pashina ndingo vaitire. Hativaru chikaku chine mambo Jesu kuti pese chine mambo Jesu chine moyo muchena nokuti pano vachema pamwoyo pedu vachaonani Mwari. Blessed are pure in heart, for they shall see God. Vachema pamwoyo vachaonani Mwari. Pese chine mambo chine moyo muchena Mwari akavakavenga nokudaro akatumira mwanakomana wake akapereka anoga kuti anivana aveseza kwaanare zvekufa asave neupenyu husingaperi. Ikazi upenyu husingaperi ndokuti vakuzive Mwari mwepepete Mwari anoga naJesu Kristu wakati. Zvina havasa vakaisa kuti hanze
tikatenga jirema ya mofa asichasara kupata kwa mofa mambo ya rapika maskata ya ndio sasa kwa kwa rapika mambo ya ndio rapika kwa mofa ndio rapika na ndio ndio kwa manganga ndio kwa kwa nós vamos manter direito. Direito de Amém. Amém. Haleluya. Amen. Ndanitange ndataura. Tisatana mata naika. Amen. Tozona mata tozona matira. Nayo. Amen. Changamire wakagadzwa. Haleluya. Amen. Changamire mponisi shoma mfuzi. Wakagadzwa. Wakagadzwa muvanhu veAfrica. The African Apostolic Munogara wake sayo zvinohani munogarani nokuti akati ndezvikozvibora kwangu mungati vatenda akadikweni Jehovha ni Mwari tiri Jehovha ndigare mudzimba dzakakwana maoko avanhu sokunge ndinohaiwa ndezvikozvibora kwangu ashiravanga zorore wokumusorosola agare mudzimba dzakakwana maoko songa anoshaiwa mweya wake waigara pamusoro pemvura akataura nomwanakomana achiti mweya wangu ucharamba kufamba nokugara pamusoro pemvura kusvikira riniko ngati zviitire umwe wakaita sei zvimwe munhu wakasikwa kuti mweya waMwari ubve pamusoro pemvura ugare mumunhu zvimwe munhu ndiwe mazvinzwa munhu ndiwe munhu zvino hachimwe chete wakabereka vavadi vawanda wakabiswa rumbavhu rwake rukaiswa pamukati rukaugwa mukati vakave vai vabereke vana vavazinyika mweya waMwari ugare mavanhu ndozvakasitirwa munhu mazvinzwa asi Satani adzikwa kudenga panga atambudza murefu wakauya akagara muvanhu vari panyika vakavatirwa Mwari mweya waMwari ukadzingwa pakurwa haleluya vakaedza zvokubayira zvipfuwo kuti mweya waMwari wasaka nobve muvanhu mweya waMwari zvikakoiwa ndokati mudenga ndirati kukendi mufirenyika kototiwa ropa ronobva mudenga ukasvika kuti ridzivirire vanhu avo atanga atambudzika panzvimbo yavo vanoti vatambudzike iye atambudzika atambure matambudziko avo agotambura matenda avo agorove rwavo ndiwo wamuri kukudza vachangamire ponisi ishe wakambodii wakambozvikura zvanhu yesu atina kukudza asi takatendeuka mazvinzwa takatendeuka gloria tikatenda shoko rake tikagamuchira shoko rake tikatenda dzidziso dzake tikaita dzidziso dzake haleluya
anengava iye matiri muchibva matwasayo izvezvi zvese zvaruhambema yoya azvizwa asinaye inherera asinaye haana kukwana asinaye ana satani nokuti pabva gondo panogara zizi haleluya pabva mwari panogara satani gloria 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 zvino jesu akauyazve panyika mazuvano okupedzisira kuti akunde satani zvino satani akakundwa imba yake ikazara nevakapfeke zvichena kuya kuti vachena pamwoyo vanoona mwari vana mwari mumwoyo yavo vasirivo amen vanarwa mwari gloria vanokufunga kwamwari vanokuita kwamwari vanokurama kwamwari vanesimba ramwari vanotaura zvinhu zvichiitika vanorayira zvichimira zvisimba haleluya chavati ngachibve chotobva chavati ngachivepo chotovapo chavati chigare chogara amen chavati chiparadzwe choparadzwa mazvinzwa zvinhu hati zvipire maari anouya nongeta zvipira kwaari simudzai mwoyo wenyu mambo amen simudzai mwoyo wenyu kuna Jehovha haleluya nemifungo yenyu kuna Jehovha mutarire kwaari gloria iye gerakarashwa navaki asi zvino rakaitwa musoro wekona kuafrica rava musoro wekona gloria azvinzwa amen amen tigarwe naye gloria hosana amen hosana zvipirei kwake gloria uyai kwake rimi mese makaneta rovakaremedzwa nemuzorodzei torai joko rangu mise pamapfudzi enyu kuna mushoko rake kunyika chikuremera sejoko asi usaribise pamapfudzi ako ndatenda hangu ndozvamamuchimba pamuchimba haleluya runenopindirana hati mureve kuti yakatina amen rudo runopindirana gloria kandiroenda kandirodzoka kandirokarenda kwebhakani gloria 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 kazvichinetsa kazvichitambudza naye zvakamunetsa naye vakatambudzika tofanira kutambudzika pamwechete naye gloria ina vanhu tafire nyika vakagara nyika nokudaro vakaikomana asina jesu mumwoyo ndiwe nhema anongoti mwari mwari nomuromo iwo mwoyo urikure naye ngatipindwe atitise kuda kwake agofara achiti handina kuinga amone wakadzoka haleluya wakauyazve pakuzvarwa kwangu wakayazve mwana wamuzigure basa mwana wamuzigure basa rokuisa jesu muvanhu amen zvikadhivhelopa sezvichikura kusvikati kwete handichada icho chimba chemapango vamuna vanhu 17 February 1956 ndotovakaemba yero seshoko rakanati Africa forward never backward ndagara ndichikutaura kuti havachemati maona muchaona uye kunesha musati madwa muchato kunenge zvinhu zvakanaka amen muchaona amen muchaziva kuti mudhara waitaura chokwadi handizvo here haleluya amen amen Africa forward never backward
atingane mwe michena yasatapinda ndiye adokida machiri wakati atusemu igerera asinaye igerera ndinokumbire mwe muyera dzimweya mchere yachamukatimeni mweya mchere ni Jesu. Amen. Amen. Gamuchire mweya mchere Amen.
Apostolic Church, Apostolic Africa. African Apostolic Church, Africa. Amen. Kana boda bana baita bakudi yokuteka mkati wako aka poa kana kuroka mchele kwa itire aka angara au kuchukua life is waste but you know to me kana kwa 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 ile sasa wakati au chini
moyo ugaretora ruhari yesu tisitave kujuti usikuti takanaka kuita mbiri handizve asi kuda kwamwari kunaka ndikotonakiswa naye uye kudzosera zvaibvepo zvaka zviritoroshaa shaite mwari saka akasakuatuba waibeka saka ndozvo mazvinhu saka zvakazakuvachiti mwari makaita vanhu ava makavaitira mwari wedu kuti vave ushe noukristu vabate basa pai neshe wedu isu tiri chii tiri mukristu tinobasa ukristu kunamatira chechi basa rehurumende kuti chechi kuti kuve nefreedom of worship kuti tigare zvakanaka panapa mwari akashandisa ushe kuti kune freedom of worship notenda kuti constitution irikoi notove necertificate yangu handiro ine signature yangu gabe handiro ine picture yangu indiri zanu pakutanga tataone savarane nemabhizinesi gwera tisitaine pfuma chai vatengera akomana taida kunokwara kutenga achienda nao saka oya asi zvakazoitika panyamaka ndopakunokwara ndobvandawana vari pachimobi township paya ndobva vaenda nedobvatasvika pachirasa tai pachirasa kasvikazi takauya haleluya zvino tauya haleluya kuzivaravira chibva tapinda muchitoro idavo kwako sokuda kwaruzvita ida vavengi vako ropafadza vanokuvenga Amen. asikanawadzingiswa haizomuki inozomira zvose zvinozanisa hamuna sex vanogara vaimwechete vanovatana vakadzi
vacha vasechirikadzi ivo vakadzi vacharamba vamwe kuvatana vamwe navarume vachiramba kuvatane ichokwadi aripo murabe yaitwa soja nhengo yechechi yapa abata asi zvakazodzorazvo ndikati haisi moshaka ukati waungamunota asi ngaite izvo ndiwakadzingiswa kana wadzingiswa kaumwe haisi mosha kwatamukazi chitema kwete aleluya ndatenda hangu amen mabataka hatisisu vone vapostori vana jesu ari mumwoyo mwamutendera kuti apinda wegaoonekuaa akataura choma jesu namukore sinenonokosanane nanongarizati nenunumana gaemai nenumari anogara matiri nemari ndiyakugora kuti zvinhu zvakanaka nokudinina baba wangu toitagara mari uyai mupindwe nomusiki mwari vakakusikira iye makare kare mweya wamwari unonzi waigara pamusoro pemvura asi mwari akataura nomwanakomana achiti mweya wangu ucharamba chigara pamusoro pemvura kusvika riniko ngatisikwe wakaita sezvo takasikirwa mweya wamwari kuti mugare matiri vane mhosva mukudzima mweya musadzima mweya musadzidze zvinoprofita vatwaina mwari mese zvikuru kuti muprofita unoprofita anonatsa kereke zvinova mwarodzorosha kutaura zvanoratidza aleluya zvinoi mhosva kuna mwari aleluya dzidzisai vaprofita amen vazvinzwa kuti vanhu vamwari vave muchokwadi vanotoda kubatirwa hapana mupinyi unozvirima hapana munda unozvirima vanhu vanotobatsirwa namwari mwari achishandisa imi vaprofita achishandisa imi mabhishopi navafundisi navavareri vadzidzisi veshoko ramwari nai ndatenda munhu anopurika anorasika achidzoka amen ndatenda kana munhu angari bofu kana asvinura achanzi bofu zvichiri bofu kana akaremeso kana asaonera bofu achanzi anoona zachi munhu agarwa nani yavangirosi wavogaro wamwari ndio vanonzi mavachaedza chenyika vaamuri wenyika vokuona vona mwari kana vari pamasati vauya muchiuya mugamuchi musi wakazarwa vari mukati mavagara munokamukirwa kamwana achindi musaukirei vazvinzwa uye vanyori itai basa vuvai vanhu movaise kuna mwari vese vaunouyisa vanonyorwa mazita rako kuita zvavanopedzisira vapakadzi vanouyisa vazhinji kukurama vachapenya sere dzinosingaperepere vese vaunotenda utavanidzwa mazita rako uvaro vaunopiwa iwe ndovakuzopenya senyenge dzinosingaperepere ndio vakadzi muni wenyika muchiedza chenyika vanyori itai basa renyu vaiva imugere navo masikara matema kana mata vaite kuti vaya kumberere zvino amen vatete vezvinovadi vauye vazvinzwa isati kwaino zvopera tinosokoreraosirendekubedza namagemezi namadhuku asi mwari pa saka tidzidzisa timwene zivo vauchakaipa kuziva uchajehovha uchenjeri vauchakaipa kuziva
vano vafadzemisa vatuke gloria ndatenda Apatara pita yake mwari inarira kwa inataura kuneweza kuti Josephina pira kwena hiyo hakusalimu na mazita yetu yajazana iva Utindo na hizo ndiye Utindo na hizo ndiye Wongu mdzidzisi. Amen. Amen. pakutaura tenda kuti munhu wese tenesa vanogoko nokuda kwamasipika vakatenga akazvinyika unogonaka ino maturuseesa ngaashandiswe zvatenda mwanangu tinotenda mudzidzisi ndobasa renyendai munyika dzose mugadzire zvikwa zvose evhangeri saka zvino ndomunyamato wedu ngatisachireo chako mariswetepani wese madzenyika ngao nerwizi haleluya chireo chaakataura wese apa ticharangarira ndokudzokera kuna jehovha ukati zvendudzi dzose dzarahedhe dzichanamata kwandiri hazvei ndozvose zvakuorika zvese mwanakomana wako akati hapana munhu angauya kwandiri kana baba akandituma asingamuzvivi vanotodzidziswa namwari vese vese baba vangu vavanenge vadzidzisa vanouya kwatiri handivei ndo zvatikusiza zita remwari kari yanyika yekwedu kunenge iri kutadza usareganya nezvinhu kunganotadza kuti havana mwari vanhu vangagone kuti chinhu vasina mwari ose zvipo zvipo vanotoenda vapiwa newe vanotogona vagonekwa nani newe vanoziva vadzidziswa nani newe zvino zvakatongora wakataura ndiwo magumo enyikaka hati wakandizvekakani mwari waabhurahama nyika yakudii okonauramboti time of the end this is the time of the end handivei zvine zina zvakacherawo chavo chawakatika nyika ingagume kana vakatemerwa pesikapera vasati vadzoka nyika ingagume kana vana matakamerwa bhuku vasati vadi nokuti wakati watakakuzivai muchiropa ukati mwari vakaziva kare ndo vakadaidza ndo vakatendesa ndo vanoruramisa handiveri ino zvasina mashoko akoriwa iwe mwari naika muna mato wechiakati imba tanga norwerwo pakuna materamo nondiwe muna vanhu unokabva zvese nai ino mwari anozwa nokuti ndakakuzwari pangura kudaidzira chidaidzirawo chipurudzirawo gere mari zvino african apostle church yakaitwa zion musi wa 17 february 1956 jesu akambokadzwa kunenge akame muno ndikadadzira chichitasaina ukaenda muzayoni ibwere kona rakashanda mugwari nokosa nonotenda kwariri anganezizwe shoko rikaenda mberi chiti hapana kukoneswa kuna vari muna kristu jesu amen nokuti vanopuwa simba rokukurwa hondo dzavo uye pachibva murei
Siro bamuna mari muroyaka. Aida kasyan siro. Mutala na matang. Gloria. Amen. Amen. Yes, you. Vamtakaipa. Amen. Tunabaka Francisco. Gloria. Mazwa. Kule fimbo urukulenga kakatirwa. Banotende so. Basta cosa. Stiamo fame. Hallelujah. Amen. Ongeze makusula. Wasika zera kupanga. Naona usiachi. Gloria. Hallelujah. Amen. Ina bana wewe mezirimi. Taka wanda kudai bana anotendera mumwere. Mumwana mwana sitendera. Mumwana mwana sichira chitendera. Muyangomisa mukanwa anotenga kabisa. Sete. Mukamutendere. Mukamutendera. Mukamumezere. Kuti kamsirai. Kune zvimbora kagadzirirwa vanotende shoko. Vasirichengeta vasirika. Idya shoko is the way. Gloria. Shoko rope. Rinokupindura. Ozdoeiwe. Zokubatikana munave munakire zokyashirwachi. Shishwa. Zvakare zvapera. Africa. Amen. Kristo Gloria. Sema borugare. Amen. Wakaya kuliseme upeni. Sema wasile peni. Amen. Kisire kwa. Gloria. Ila sema wako na moyo wako wote. Yote hapo. Yote kula pano mweza shirangu. Amen. Pano mwana tokera mungu. Yote. Mwana mwana sitende raie. Apale unene mekeremi. Ukampaka esto mukaro mwana. Ulome zera. No. Anshipa. Amen. Yunamutaki pesto. Shoko ubei usikita pei. Amen. Mazingwa. Yule zingwa yule akagatirwa. Vanetende shoko. Vasiritengeza. Amen. Ewane zatu amwene mkerukuru. Vani bawada mwari nemoye. Munamira erukani makaparo kere. Kwezi. Ha? Kwezi. Yote kaparo kere hapo. Amen. Mazingwa. Amen. Wakaya ndiye mambo urukai. Muvao mumukati no murume kana muruna ina mwari mukati ana mwari. Muleke mirime. Muleke matamu. Amen. Osana. Kuna muruna kana mwari mukati ana mwari. Mama tumule tunga. Sana tuchezera nakagaba mutezisi. Isimba. Yone simba. Unumure gerera. Baba mure gerera. Yone mumure. Mushini muzidisa shiro maye. Kamarara. Abona. Amen. Asipatikana ina wachele pashira palo. Kamarara yo. Bashika watu. Nala yesu. Akishikwa ni moyo wakati wanoyakae yunakati mukadokumbuka wokumbuka mumamata mwerukae arisikatukunga ziri mbiri munotike hapana mukaziri mbiri chirozamuka ziri mbiri munobata zemu kana watokubata otokanda imwechete ari ngarirei mukazi unomuregere mute kune kuti aite zvakanaka zvinobva munani iwe munhu imuva vakadzo makazi dzidzai kuna saramai mukadzi wabrahama waidaiva kumurume achiti shiro wangu ari kudza murume wani achibva kumwani saka vakagara zvakanaka kunyange vakashaya mwana kusvika vachembera asi vakabereka mwana vani nokuti mwari vakauya kuvaruma akazodza nimwana iye isakaka kurasise mimba yemukadzi akabareniko chireinonokamisa ndovona ndinovakamutosiseko
angu ndio zakati akachengeza yeye alojile izina baba mtoto zako garama zikaka na watu wa pasi sikane apasi na kitu wote tukanaye chako msare ndio kuterera kana watu zao wote zisasa wote zisasa bila na Sara sisimama. Amen. Basi kakisimama hapo. Atiwala siworo tunabishana nao. Ndio ndio kaka mwana wana. Ndugu wana wasileka. Bakele na wasileka kama. Hapana ndio visa. Bana kwa tunalingana kana. Kwa Mungu. Gloria. Amen. Sara sisimama. Mungu anga kiseka na adama. Hapo kwa jirena. Na mara. Mara mwali na Mungu ashira. Choka Mungu ashira. Kaushi kitenda wana sio kaushi. Amen. Unakuwa hivyo. Wapo kwa ndio wao. Wao ndio waike kabisa. Wao na leo na amuno Mungu anga kuna ndio chakana chakana ndio asite. Na tatu ndio sio kana shona kana wote tende uko kana sio wote bali mwenyewe wala wala mali wote bali cheza ni mwana barati sana mwana wewe mshike mashindwa amen kana direct ko amen ndio kwa tikani atinga Just what you guys want to do.
Amen. Tigratipini. Amen. Amen. Wetu ukudipana tisindele. Katanya tisindele. Nakofanya tisindele. Amen. Hapana kusua mimba yangu. Amen. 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 Vamos lá. Amen. Aleluia. Amen. Aleluia. Cristo Jesus. Amen. Amen.
kama ndugu ninaanza kukubatila ana mastori story sio kwa ndio maana kutana sakani sakafu waruka ndoka story hatufanya kutaulia mastori lakini ni kweli Jatiri today God today Jesus in us God with us Gloria Amen Amen Sasa tunataka kuita kupali za kukosa kwa Yesu ndio kwanza kwa Yesu basi kana wana Yesu Mungu basi kabisa basi kabisa hapo ndio moyo mwari mwari Amen. Amen. Gloria. Osana. Osana. Gloria. Dieu vraiment que nous disons. No.